Mukomana anonzi Bombshell Geza anozivikanwa kuti panguva ino ari kutsvakwa mawhereabouts ake nevakomana veZRP Police. Ouya achidonhedza chimwe chibombshell chataona kuti aiwa, ouya achiudza vakomana vethe regime, vakomana ve2030, achiti musatamba aiwa nesimba revanhu, don't play with the power of the people. Anouya achivaudza kuti aiwa, isu tasvika, we have arrived. Sandapinda mashoko anobuda nyorwa panapo, atoona kuti aiwa, Geza panguva ino atokonzeresa. Ribva subscribe, like, turn the bell icon. Tipinda pahendo panapa yeZimEye, vanobuditsa aiwa zvavauya vakatibatira muzana nhasi. Kubuda nyora chiti, "Blessed Geza makes it clear we have arrived. Usatambe nesimba revanhu, don't play with the power of the people." The future message is picked in this snippet compiled by Simba Chikanza, who writes, "One my roles, like in the making of the Good Mafia documentary, is to listen to sources, understand their cause, their language and interpret their song. This is how Geza's story is quickly told." Ndo meseji iri kuyachidhilivhwa naGeza achiti aiwa, tinosvika apa, musatamba nesimba revanhu. Mashoko ari kuyachiudza panapa vakomana ve2030, vakomana vane mutungamiri wenyika Emmerson Dambudzo Mnangagwa, achiti aiwa, musatamba nesimba ravanhu, tiri kusvika, tiri kukuona kwatiri kuenda, ende takutosvika. Embotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pindai kucomment section medu, musanosubscribe, like, chinoturn the bell icon.